a program which was launched in a way to assist the girl child in adolescence and reproductive health issues. In this project, we identify a community, a young woman who works with girls in school. At the same time, we will also be working with the teachers within the school, like here, she also understands our motion. The one sister-to-sister mentor Priska. She's the lady, is a sister-to-sister mentor. She's shepherding all these girls on trying to make them understand issues of adolescence and sexual health. The main purpose of the project being to assist the girls to understand the dangers of early indulgence in sex. They are being trained on prevention of HIV and AIDS transmission. They are also being empowered in terms of economic empowerment. Pavani Popa, I started on my project. Yes. I think Pamcha Itama interviews now, Vacha Kudza purpose yao, Yewitama projects. Is this reason very good? Like a quiz, one Akashaya Bopoin, one take us a one take a washi, Bopoin. Can I take a Bopoin? The next thing, can I remove that way I do and take a Bopoin? One I move, but I just don't take a Bopoin. Right. So I took out the empowerment yet the girl child. In this project, we also assist the girls in terms of their hygienic provisions. Don't come to the interview now. What happens there? So every month they are provided with pads for free. We also provide them with refreshments. Whenever they undertake their sessions, one of the biscuits, drinks, particularly one take my biscuits, my biscuits, there's nothing special from my biscuits. Yes. So that they need to know there's nothing special. Nekuti mari yacho vanogona kuiita nemurume anoyacho apa biscuits nekuti biscuits vana awana anogara ainawo stocks. Pads, they are also provided. Basically, I think that's what we have in this project. It complements other projects that we are undertaking. Tine behavior change communication project yatiri in all the 41s. Iyo irikuitwa door-to-door visits arikuitwa behavior change facilitators. Besides Yoyo, we also have a parent-child communication mentorship project. In that project, we are trying to bridge the gap between a parent and a child so that you find the parents being able to talk about issues the girl child can even go to a father to say, I suspect my MPs and our party. The battery will take my pets. This was a parent-to-child communication project. Not only that, like I have said, we are into HIV and AIDS prevention. To provide condoms in my communities here through condom promoters like all over the district. I think that's what we have in brief.
nezvimwe zvinodiwa kuchikoro kunoko. Kare zvinezvirura kuita exercise yangu yemoney flow. Money flow kubuda kunoita mari nokupinda kwainoita. Sarege ndinoita sezvindayasinogadzirira. Sesivana chii chatingaite kuti tikwanise kubata idedu mari tisakumbire vakomana vedu mari. Tinokwanisa chii chatingakwanise kuita chekuti ungakwanise kuwana mari sesevasikana. Hatinokwanisa kuita project yeuguru wedu. Kurima muriwo uchitengesa. Hatitengesa majigisi. Hanzokwanisa kurima muriwo, watokwanisa kuita mabhodhi kuita kutengesa kana majigisi tikwanise kuwana mari. Tisazoenda kune tivakomana tichiti tiri kumbirawo mari, dai ndiri kumbirawo kamari yotenga majigisi. Pakuzoenda uchinokumbira mari yotenga majigisi ndo pakuzoenda mukomana ako nhaitani koibonipokandibobata azamu rako iri. Iyo after that uchatopedzera kuti zvoni wakada kumurambira uchamuti zvoni achakuti zviko mari yangu iyo wakandikumbira nezireyo chitotenga majigisi ko zvichaperera pari. Saka vasikana ngatidzidze kuzvibatira tega. Tisakumbire mari vakomana vedu uye kumberi unokwanisa kwatengerawo mabhuku ako usazoramba uchikoti unombire kumwe mubereki anenge akaomerwa. Uchikoti dai mama ndikumbira utengerawo bhilo chaiyo. Saka unofanira kungozviitirawo zvimwe zvinhu zvako wega kuti ukwanise kutenga mapeni ako, mabhukusi ako. Unokwanisa kubara, unofanira kuva une bhajeti. Unofanira kuva une bhajeti nayo mariyo. Ungati wotota ndarima mavheji ako mugadheni. Ndahana munga ndakanotengesa kana kudhare kana kuvhireji. Ndaona kuti $10 yangu. Unofanira kutoziva kuti zvoni ndichatenga pa$10 yandawana iyi. Arege nditenge zvakati zvitori special kwandiri. Panotanga usozotanga kumhanya kutenga kuti maswitsi iyo usina kana bhuku rekuchikoro, kana kutanga kuti rege nditanga kutenga kuti majigisi usina kana peni yekuchikoro. Unofanira kutanga wakavha zvinhu zviri special kwauri zvakaita semabhukusi, masokisi, cheshe tokwanisa kuzvitengera tega sevasikana. Saka ndizvo zvandinokurudzira nevasikana kuti ngatiitei dzidze kuzvibatira tisangokumbira ana joni kana mashuga daddy edu mari sesevasikana. Kana pane mubvunzo ngatibvunzei. Ndinoda kuti tutsire ndibatsire. Isusu tinoshanda sematicha. Ndichibatsira naticha medu. Ever since this program was started pachikoro, we've just discovered kuti vana vedu ivava vana kana vakavatasa they are the most vulnerable in community. Yekuti vamwe they come from child-headed families. And some they come from old grannies. Yekuti okay, some of them come from child-headed families, and some of them come from grandmother vasakwanisa. Saka ivo vanapata zvavo kuuya kunoita sister to sister, we are saying sister to sister, izvozvo kuti ava vanovaona sasisi vake. Moziva kuti mwana anogona kutadza kushare namadha vake kana kuti nababa vake, but she can this imwe information yaanenge anyara kutaura nemubereki. Saka ava sista vakauya vana vanosununguka kubvunza zvimwe zvavanenge vachitadza kuti ase kubvunza kumba. And ipapo maprojects avanoita vanobva vatotanga vachiti vadiki kuvandudza tsika yekuti munhu unofanira kuzviitira zvinhu zvako. Iyi entrepreneurship kuchipiyaya inobva yaencouragwa at a young age. Saka vachitengesa vana vatengeswa vadzidziswa kuti mari yenyu iyi yaunenge waona shomanini, you can start a business from as little as $50, because kuti majigisi akati wodone $50 otengesa wana mari yako yakadarika iyoyo. From there chimwenda chimwe vakudzidza kuita chii kubatana. Shomanini yavawana mari vakukwanisa kuti uyu zvaashaya pedi takutengera, zvaavana chokunyoresa. Saka inobva yakuita kuti vana vanobva vabatana vakuita as one, vakuziva kushare problem, they are taught to share. Andika wobva tabva ipapo vama own business woman avo pachezvavo vega. They don't need a man kuti a man is a raw figure ndionoita kuti nditese ndirarama. Havachanyengwe zvavaitwa zvezvekuti vamwe matonga risipadhuze nematownship apa. Pana nababa vangu vanenge vakamirepo pai vachiti vana uyai muitesei
hatipe mari unaiso saka havachazvitarisa izvozvo because vanoziva vari kuzvibatsira vega. And then chimwe chandakaona futi sister to sister inoita kuti vana vabve vaita sort of tikuziva kuti mararamiro atoita izvonezvi kune zvinhu zvakasiyana siyana igepi iro rinovharika because tinodzidzisa zvekare reproductive anditika todzidzisa zvekare zveaids saka patodziva aids mumwe mwana mazuva ano vamwe varikuzvarwa nayo kana kuti mumwe mwana anenge afirwa hapachina yokuti mwana anosarudzwa kuti wakafirwa vabereki vako vakafa nechirwere chakati nechirwere cheaids. Two, mwana uya panawo because pakutaura pakushiya paipai mwana asvika pakutaura kuti my parents akafawo nechirwere ichi saka vana vakabva vaziva mumwe anobvasununguka kuti ho saka handiziveka saka iyi iri kutibatsira ene neconfidence. Vana vasikana vazhinji vanoneka confidence pakuneka confidence vaine pavanoidentifyiwa kunze uko kuti unogona maapproach saka kana vakadai so vatonzi vasikana takanzi kudii kuchikoro kana vaudzwa izvozvo vakutotsiurana kuti isusu hatifanira kudai tofanira kudai saka ndo zvinhu zvafanira kuti isusu sematicha toita kubatsirana manje nasista vakauya patoita madrinks paipai tinenge taita ini ndeslimedium ava vanenge vasiteta pamwe chete tichinwa paipa moziva kuti munhu kana muchinwa varume kana vachinwa kazhinji vanosununguka saka vana kana vachinwa unobva toti mumwe anenge abva kumba ndakitaura ndebeti anenge asina kudya ipapo paanofunge nasina kudya anotosununguka kuti aramedhe nepo painge atopona saka ndakaona kuti dai zvaikwanisa vakawedzera kubva ipapo I think vana vedu havabvuzike because takadiscover sematicha kuti vana vedu vamwe vaimitiswa kubva zvavatanga sister tinotaura tinodzikadzika zvinhu hatisi kutaura ivi tinodzikadzika kusvika panofuta unofunga ndazvitaura teta kuti nini nditete kana ndiri gogo vakasununguka ndobvakasununguka tinotamba nhasi vari kunyara vana havasati vaona michina china yenyu tinotamba zvokuti inini ndinoita break dance hamutombozondiziva kuti ndakasimba simba saka tinotokati patobva taita yaoti saka vana vobva vaitati ndekamukura sdumi vanotondiziva vana ivava nokuti kana tiri mumaklasi toita zvebusiness ndotichaingotinekomesa kana takuita sister to sister ndabundatete saka sister to sister has been the blessing pano patinoona kuti yakatibatsira kuti vana vedu pregnancy achimitiswa vana vane mafomu 1 hatina zakesi disi hatina vana vedu vakakwana vana vedu vakuziva kuchinja pet nenguva havachata vanoti vakomana vanenge vachika zvese izvo zvinovabata bata chivadzidzisa kureneta ende mucommunity vakwanisa kudzoka kumba kamwe kakadya unoona kachisa mabhisiketi muhomwe idyagai wandiri right ari kuziva kuti kumba agona kumira zvakanaka kasvikawo dhingi rake reopagugo saka they are taught sharing ende achitokaazvimba atiudza mbuya futi huku tinochengeta takadai kumba kuti vamunochengeta huku saka this project is an eye opener kuvana vedu tinongoramba kuti tingowisha kuti dai vesister to sister vakaramba vachisapota I think zvinotinakira. Inini nongoro kutaura zvidikidiki zvinonzi tanyaradzwa chafurama ndogara kwamashanga village muno mwacho 23 kusister to sister men ndakabatsirwa semusikana ndakabatsirwa kuzvibata ndakabatsirwa zvekare kuti unokwanisa kuwana sei mari uye unokwanisa kuteerera vabereki vako sei kumba unokwanisa kugara sei nemubereki waunogara naye unokwanisa kuita umwe wakanaka uri pachikoro kuburikidza nekutsiurwa kwatinoitwa kusister to sister mendo kusister to sister mendo ndakanzi kana uri musikana 1 unofanira kuziva kuti uchiri mwana mudiki seeji handichiri ndakadzidza kuti ndichiri mwana mudiki handisati ndakukwanisa kuita zvevakomana handisati ndakukwanisa kunzi nemukomana ndokuda ndichimuudzawo kuti kana neniwo ende kana kuri kumba ndakadzidza kuti kana mubereki akakutsiura ita sekutsiurwa kwawaita kana mubereki akakutsiura usapindure kana kuti usaise muromo muviri kusister to sister ndakabatsirika futi nemapedzi ndiri munhu wekuti sometimes amai vanoshaya mari yekuti vanokwanisa kunditengera mapedzi mumwe mwedzi asi kusister to sister ndinopiwa zvinhu zvinondibatsira ndozvandakadzidzo musikana
haufani kuti une mukomana ari kukumbirwa chakati iwe ukamukumbira mangwana uchazopuwa chii. To what has been happening in Mount Darren Eben, Tinenons in Madondo community, I think once sex work, most of the girls on the Pamadondo Manero, what of Pamadondo in the Pamadondo? Kuseno Mukai Auntie sister? Yes. So is this so we have tried to catch these ones young? To start to have come with Dabubi, Pamadondo. No to get the man of Jeremy Pamadondo church to be them sex way. Patinos sang another Ugo. Today to acquire the matter. HIV yes spread. So in a way to prevent the spreading of HIV and AIDS in this community, we are empowering these young girls. No wonder why it's Kushanda, the Ministry of Education in this community. Which to go back to Vanaledi Metabas. Ndapinda ku sister to sister ndogara namai vangu tete vangu vakashata ndisati ndapinda ku sister to sister zvaindiremera kuti ndiudze mai vangu kuti ndoda mapedzi nekuti ndaiziva kuti mai vangu vanoumera ndaiziva kuti dzimwe dzenguva mai vangu vakataura kuti handina mari zvechiva vanenge vasina saka zvaindirwadza kuti nditaura kuti ndikuda mapedzi ivo vasina mari. Saka pandakazopinda musista to sister zvakatondibatsira kuti ndandakukwanisa kuti kana ndisina mapedzi kana akanonoka kuuya ndaenda kuna sister mento vangu ndinotonotaura kuti handina kana vainewo avainavo vondipa asi ndisati ndapinda musista to sister kuti ndiudze mai vangu zvaindiremera. Ike zvinezvi mai vangu vakazobatsirikanawo nekuzotsvagawo mari. Ike zvinezvi ndivhenda mai vangu vanoita zvekutengesa saka ndakabatsirikana kubva ipapo ndinongotendawo vesister to sister. Tatenda ndasinyanzodza zvebudget but yezvinezvi kubva ndatanga program iyoyo aya budget ndakuigona ndakuiitawo kubva kwangu
uye ndakuziva kuti mamwe maproject even kufamba mune dzimwewo nyika kana mune dzimwewo nzvimbo ndakugona uye ndisingatyewo. Zvinhu zvakandibatsirawo izvozvozvo. Dzimwewo nguva ndiri munhu aishandisawo machira panguva dzekuenda kumwedzi dzedze, asi nekuwanawo mapedzero ekwatichiitawo aya zvinhu zvakundibatsira uye ndinofara nazvo. Pakubhadhira lese ndiri kuita bhizinesi rangu ndikutengesa muriwo wangu. Ndogona kuti ndawana $20 handiti. Ndawana $20 yeye. Ndichaziva kuti inini ndiri semunhu womukadzi. Mwana wangu achadawo kupfeka handizotanga kumhanya kudoti nditengere mwana wangu majigisi ofichi chiona kuti mwana wangu haana kuti bhutsu. Even ini chiona kuti handinawo kana hembe kuti ndipfekewo miri wangu. Ndomhanya kudoti nditenge majigisi nditenge luxury things. Handichakwanisa hangu kuzviita. Uye pandobhajeta mari ndinofanira kubhajeta ndichiziva kuti pandotengesa ndinofanira kubhajeta ndichiziva kuti ndinofanira kusara ndirimwe mari muhomwe mangu handizoshandisa yese mari. Totangira patinorekruta vana vedu, tinorekruta mavulnerables nemadisability even mavulnerables nevamwe vakadzi ma19 to 24 varipo vamwe vakadziwo uye vana vatosadza vana vechikoro chete. Tinosadza nevamwe vana vama out of schools eya magirls tinenge tichishanda navo. Pakurekruta papo tinotarisa kuti mwana anogara nani, anorarama neutachiona here hweHIV. Ndozve zvimwe zvazvo zvatinotarisa kuti anorarama sei paupenyu hwake. Then pakuzopedzisa tinotanga izvo kutanga kwegore like January titanga kurekruta vamwe vana tichizopedzawo December. Patinozopedza maexercise edu like December unoyu tinofanira kutarisa kuti mwana wezvaakapinda, mwana aitambura kuti mwana aishungurudzwa like zvepabonde. Tinoziva kuti patapedza pazvidzidzo zvedu izvi mwana weuye abatsirikana neye haachaite here kana zvezvepabonde zvaaita zvezvemasex workers. Zvinhu zvatinokwanisa kutarisa kuti then pakutestesa vana vedu, vana vedu ari mustatistika vaiso tinotestesa vana fanira kuva achitestwa kuti azive status yake. Uye kana aziva status yake anofanira kuziva kuti inini ndozvandiri saka anofanira kutongozvigamuchira zvandiri izvozvo zvauzofira hauzonzwa akati kunyara kana fanunga wakutongonzwa usunungukawo pane vamwe chero wasangana nemumwe wakunonga wakungokwanisa kusheya kuti inasikana ndozvandiri nditori kwatogoti ndiri positive. Ndichaudza kana kuti mishu tanyaradza achanditi ininiwo pamwe yanga atoriwo togoti anga atoriwo positive achanditi kaniniwo priska ndozvandose ndozvandiri ndaitotyawo kuti ndotaurane kuti unozova uchindisema kana kuti unozonyara kana kufamba neni kana kugara neni padhuze neni. Izvi zvatinokwanisa kudzidzisa vana vedu. Then kana tomboti wabata uri pamushonga handiti unofanira, inini ndakaziva status yaTanya. Tanya achani nditomboti arwara kana Tanya akaziva status yangu ndakarwara serious achatanga kurangarira nekufunga kuti priska wewe zvarwara daisorege ndimubvunza kuti akwanisa here kutora mishonga yake achiishandisa nenguva uye achiishandisa here nemazvo. Saka pakutestesa vana vedu totestesa vana vedu vachipinda first recruitment tinotestesa vana vese anofanira kunge mwana wese achitestwa HIV. Then after 6 months patinopedza mwana anofanira kunotestwa zvakare munhu oziva maresults ake. Siyane nawo vana through zvidzidzo zvedu vana pane vamwe vanenge vakuita vana velast year vakatinavo last year kune vamwe vakuita maproject avo kudzimba ikoko. Saka tapedza tivakurudzira kuti musasiye maproject zvinhu zvamuri kuita. Kune vamwewo varikuita zvavo zvemafree market chivakuita zvitangira mabhizinesi avo sevamwe vana last year. Mukati muno munotaura nevamwe vakudzidzao kuitawo zvemagadheni vamwe vanongoveroka achibikawo masponzi avo vamwe varikuitawo zvegurukawo musoro vachibatsirana nana mai vavo Zimbabwe. Saka vane hatimbobva takavasiya techingovakurudzira chete. Hatirumure tine atinoti mafollow up sessions avanoita vasikana vavaive navo gore rakapera rese. Ipo papaari ane maforms aanotokomplita day in day out kuti mwana nhingi wandaire nayo iyoyo nhasi ari kuita chakati is at school kana kuti if ever he has got married vanotobvunza zvakare kuti zvawaroorwa mafamily planning practices auri kushandisa ndeapo.
So it's a full cover yeupenyu hwemunhu yatinotora kuti kubva pachikoro, young mother kusvika ave an adult mother. Kutibatsira sister to sister inyaya yekuti sister yetu apa munhu abva mucommunity, saka zvavachibva mucommunity vano identify vana vamataura vai vanoti havazi munhu pano pachikoro vanotowedzera nekuti vanenge vachiona sister to sister vanokana kuenda kumisangano yamunozvainodzidzo mabhere kuti musangano vasemanheru vanenge varibvunza kuti varipo vachitaura maprojects avaita pano vachinzwa zviitika mucommunity nekunzwa nokufamba nemadzimai achienda kutsime kuzvibhorari vachidza kuti unopapapa iyasimona mushe baba vane vanenge vari kuti zvakati sister vari mucommunity, saka vanobva vatinzwira vanzwa nesu bva vatizivisawo vachibva vauya vanobva vatounyora pasi kuti akati kuita muzvo rakati, saka maybe anenge asiri apa asi vakutomuita munoita vanomwani kuti akwanise kuti aite open hub achita sei achibatsira. Ndo advantage yesister sister vanonhunga vana vari community. Ukaona sister vataura kuti single mother from humble beginnings, iye zvinezvi vane shine mucommunity because vanhu vatovatarisa kuti ndiye priska uyu wataigona achitambura because aitotambura handisi kunyepa here saka hatisati yauya sister to sister, she was a different person altogether. Yauya anotoirepresenta zvakanaka mucommunity because munhu wese anoda kutomira naye kuti akwanise kubatana sister to sister. Saka haikende heritage anokana kuidentify tiri mameetings emuvillage kana kukanzi kwamambo kana kukanzi kwemusangano sister to sister unoona vangamboona kanzichi vane media yavo inototaura kudhara kuti vamwe vanenge vachinyara kutaura vanongoaprochesana nakuseri vototaura zvinhu zvavo kwavatomabvisa zvinhu. People undermine my community cadres, but with what is happening in this school, a community-driven project here, they are supporting it. Not only them alone, we are also being supported in the National AIDS Council. So far, Pataita, my plans in next year, we have put something in place so that from next year onwards, tichange project economic sustainable empowerment. Ichange target my beneficiaries a sister to sister project. So through National AIDS Council, we are also going to be having my resources. It's another project.